Ndichikutambirai zvekare pano pahatsira re263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe pamahara utena on the notification bell so that pandicharamba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiona manews updates akati wandei pasame videos kana ndati subscribei, ndati like this video, ndati share this video kwahama neshamwari vadikani. Zvinobatsira kuti pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates unova uchibatsirikana. Saka ndati like this video ndati share this video kuhama neshamwari. Sekuzoka munozvita muri yeZimbabwe manews updates panapa ndinoyanawo ndikamabatanidza wainjiyanawo ndikamabatanidza ndinge ndichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update ivideo rekuti handikwanise kuisa mashoko angu kana kuwedzeredza asi ndoda kuti muzvionere. Zvanga zvichiimbwa pavideo ipapo ndezvekuti Geza, Comrade Geza vanga vachinzi vakarerwa neZanu PF vakakura. Ndimutauro wazvanga zvichiitwa. Handisiri enda zvitaura kana kuzviwedzeredza izvi. Ivideo rikutenderera ma-streets esocial media. Zvisinei vanhu pavanzwa video iri vaita mutauro nekuda kwevideo iroro. Saka ndauya naro panapa pahatirari kuti tionesane nezvevideo iroro. Ndatione this video. Youth 2030 vamunangagwa vanenge vachitonga pachigaro pavamunangagwa ukamiramira ipapo shit Geza toti chii Zanu yakakurera ukakura Geza usazokangamwa. Zanu yakakurera ukakura Geza usazokangamwa. Zanu yakakurera ukakura Geza. Vamunangagwa oye 2030 vamunangagwa vanenge vachitonga zvavo pachigaro pavamunangagwa ukamiramira ipapo shit Geza shit Chamisa mazvita pamusoro Your Excellency the President of the Republic of Zimbabwe. Next update ivideo futi ranga richitaurwa zvaranga richitaurwa handidi kuriwedzeredza kana kuzvitapudza nekuti maupdates epanapa ndinofamba nawo sezvaari. Ndoda kukuisira video ro wapedza kuona video usaskipe nekuti ndine video remaZimbabwenzi anzi ese ngaasungwe musi wa31 this month kana asina kuuya kuZimbabwe ari kuSouth Africa. Hanzi maZimbabwenzi ese musi wa31 ndaasungwe. Even une passport kana hauna hanzi ngaasungwe. Video iroro rotendera ma-streets social media but again botanga kuisira short video iriri. Ndatione this video. Ishura kune vakarwa honde chimurenga. Ndoda kudzokorora kuti munyasonzwisisa. Zvaitwa napresident vatiratidza isu vakarwa honde chimurenga kuti ndi president zvechokwadi watinaye zvino watisina kumbenge tinaye asi togona kusazove naye kana tiri vanhu vasingazivi kwatiri kuenda. Kubhuruwa ndakataura ndikati Comrade President hatikutenderi kuramba zvinotaurwa nevanhu, hatiitenderi kuti zvinotaurwa nevanhu zvirambwe. Kubva honde chimurenga ichipera vakarwa honde chimurenga vanga vakatarisira chinhu ichi. Patatiri kuMozambique, patatiri kuZambia, tine kumwe kuprofita kwaiwanikwa patiri kwatatakatarishira kusvika taimba rumbo. Zvanzi nemaComrades tiri kuMozambique uku ndofunga patichapedza hondo. No picture ndaiona inini
kuti tichauya takabereka zvombo sezvatakaita paceasefire paya. Ruzhinji rwevanhu rwuri kurutivi rwekwerodhi nekurutivi rwerodhi vachiimba vachitigamuchira. Pabva paimbwa akamboka ndiri kuda kuimba apa. Saka rimwe gore kutanda ndakabvunzwa mubvunzo ndisati ndaimba. Zvikanzi naye comrade pamatuka zvikanzi naye comrade kana tasununguka vanhu vezanu muchazovaziva sei. Ndikati munonzwa nedzimbo, munonzwa nekutaura, munonzwa nehunhu. Saka panapa ndoda kuziva kuti kana murimi muchandidayira. Rumbo rwandiri kuda kuimba. Ruzhinji rwevanhu takati isusu vachauya vachitigamuchira. Ruzhinji rwevanhu ndiani anoruziva rumbo rwewo? No. Alright, tikuimba takawanda. Regai ndichiramba nemaiki. Onai hondo iri kuririma, hondo iyo hondo yechimurenga ino rusununguko. Takaita varwi vakatendeka vasina kukupandukirai. Tikauya nesimba renyu tanga tichiombera pamuti umwe nemumwe munodedzo tsanda chikore chenda mbuya kwamurehwa kwamukarakate negoromonzi. Tichiombera tichisafodya pasi. Tichikutendai kuti muri kufamba nesi. Next update ndiro video rana ndichitaura nezvaro ndichiti hanzi maZimbabweans ese ari kuSouth Africa ngaadzoke kuZimbabwe asiri kuuya ngaasungwe. Ndo video randa kusiya mchiona inisati rarenda kuenda tusangana zvikari nguva inotevera. Much love. Going to Zimbabwe. If you're gonna kill us, you're gonna kill us. And I call on South African police, please, arrest everyone Zimbabwean who have passport, who doesn't have passport. Yeah. We need to go. Because like what we are doing here, even right now, when they call us, let's go and do this. They said like they're fine because they are staying, they have a good life in South Africa, you understand? How about their kids? I call on South African immigration, call everyone, arrest everyone. You do have passport, you don't have passport, arrest us. We need to go. Like in 1976, South Africans did. And us, Zimbabwe, it's our time to go and die. We can't be cowards like we come here in South Africa right now. We need to go and do it in our country. Yeah. This is our last time to march here in South Africa. Yeah. We have to take it to Zimbabwe. Yeah. Enough is enough. We are tired. In Shona, kusiri kufande gubu. Imemu mburukujika mchiguta. How about fellow Zimbabweans? You get paid. Kwa isuso. If you go to Parinyata hospital, we don't have medicines in our hospital. But you guys, you are buying cars. How about fellow Zimbabweans?